but zamba rafuta wakona kudaro roziva wako nanopa mamtukudzi mota ndombo ratukura kaziswere kumusha pamwari sati unomhanya kumota hanzi ukuvapirei mota tombobvunza the reason kuti mavapirei mota just because urangobva noni maifarira tuku pai makamanikidza mukanya akaramba kati handipuhe mota hachanazongoona ndezvokuti mbavha nembavha dzinopanana dziri tu mota ko zvinombonetsa mbavha nembavha dzinopanana mota mbavha nembavha ko zvinombonetsa problem yandaona imwe yakuitika ndeyekuti maakuita kuti mazimbabweans aite mweya wokungokumbira mota zvinofanira kunge zviri normal munyika so kuno kunyika dzatinenge tirika munhu wese hakuna munhu asina mota zvinotoita breaking news kuti hanzi munhu apiwa mota zvinofanira kunge zviri normal tototi hanzi mune muchirwadziwa kuno kumunhu wese anodhiraivha mota tese tinadzo hadzitomboshamisi makuti zviita breaking news noti munhu apiwa mota nawitness aiwa hazviko ndozvezvisiko manje izvozvo hazviko datitaura number fair vatokofarira kuti hanzi munhu apiwa mota zvingori izvi zvinofanira kunge zviri normal buda munyaya dzimanise wikneva dzisi dzako idzi unovapirei mota vanhu vari kunetsana zvinhu zvokumba kwauda kupinda uda kupinda pakati saka uda kuti sei mafile sei wotopa mota kudaiso apo kutotanzi kusapota mhuri yekwamutukudzi haiwa tibvireko zidumbu ndokusaka wakasiwa nemukadzi unoda anogara zvakaputsa kudaro zibenzi